pamusorera baba, pamusorera namai. Ndayo zvikamukuru. Sichingamidza changamidza sika pavaita. Baba tikumbira kucheka kucheka. Taure mchana kuya kudare kumwe kuya nomatambudzi vamwe kumwe kuya kuziteerera but zvinoitika pamusoro penyika vanoba vakawanda vanopomba vakawanda vanoroya vakawanda vanobatwa panguva iyi ndiye anenge iri mhombo panguva iyo asi mhombo mukati menyu mudzimu vanoba mukati menyu varimi vanoita zvakaipa varimi saka chimwe nechimwe chino nguva yacho pamusoro penyika saka chinenge chakanaka ukanga wagarapo ukabvunzwa mhosva yako tinoona kuti tiri kupomedzera vanhu vari kukunyepera zvese zvinotozoa tinoona futi kuti matauro atiri kuita newe wakaita mhosva tinazvo izvozvo toya tine nyaya dzatinosangana nadzo dzakatiwandei kunemi munosunga vanhu kana muchisunga vanhu musave nesaiti musave nesaiti zvingodza kuti kana wasunga munhu wamusunga uyu zvawanzi uite pabasa rako bva wamuita unodiwa kudare nguva dzakati nenguva dzakati chete that's all saka pamwe pacho mukazonyanya kuenderera mberi vanhu vamunosunga vanokufumura munenge makuratidza kuti mune interest hamufanira kunge mune interest panyaya dzinotoko munofanira kuzvizivisa izvozvo munofanira kungoita sei ini ndotaura nemese asungwa neasina kusungwa complained nadefended vese ndotaura navo but kana ndakogara panapa kadai tikasangana kubhawa nezuro wakanditengera kopo ikodzero dzako dzinofanira kundiremekedza unditengere kopo zvakangofanana kuti ukanga uchiposhate zvapa chikafu sitereko unoenda kumba kwavo bhuti rinenge rakazara nechikafu but musi wavanoreva pfuma havamboziva kuti waya inobhuti yakazara chikafu saka zvigwaro zvacho zvokungondipa kudya chete nyika yangu ndipana kudya ikodzero dzangu saka kana ndaapa kutonga nongokutonga vakadzi muno problem yekuti idai varume venyu chaivo chaivo makuda novarume vasiri vei idai varume venyu chaivo chaivo pakusika kwedenga nonyika mwari achitya zvinhu zvese pamusoro penyika akaona kuti pano chinhu chaasiya pamusoro penyika abva aona kuti akasiya munhu akafanana naye ndobva maiswa panyika imi vanhu kuti mutonge nyika ino hapana kumboiswa munhu mutsvuku kana mutema pakaiswa munhu akaiswa namwari panyika saka pamwe pacho hakuna munhu akashata murume wangu yakashata kana mubhedhuru macho bonde risingafai varikuwo maeodhameni vari kunokwa vanotsvaka zvimushonga zvomusana unobva wafamba zvinoitika musana nenguva inotonhora kadai murume wakakutadzira kumba pane munhu akamboshedza pamusoro yevarume yakwana nguva yekuti auda kuenda kuedzera nomunhu tozongoona dzaamimba mumbawo toziva kuti pakaitwa basa ipapo maelders vanenge vakura so taurai pfuma yemuchiri wapenyu mudye zvinhu zvenyu vana amai munozomuka imi kuti ndakanga ndisina kupuwa zvemasungiro ndasina kudi wakadi kutaura uchiri mupenyu regai ndikudze kutonga vana vokusiwa kunonakidzana mungarega kutaura uchiri mupenyu kana kusara mwakutonga anobva anokurira kudaro kuti dapfuma yakasiwa chandakati akutoja kutenjiwa regi penya dzinotaura mambotora uyangu zvakundishungurudzira kupanya mudziyo ena kuchichengeta vana nekutuka zvinyadzi zvikude munhu vana pamusoro nyaya yangu yekutanga inoti murume wangu ndokunga akaita 5 months asingarari mumba achirara pamashops pedu pane musikadzi aishanda mumba ikoko saka ndofunga wamwedzi wechi6 vakauya nemukadzi uye ndobva vanditi ndauya nemabi ako ndobva ndataiwa hapana chakadii chakaipa saka iwewe ndakakutadzira kutadzira kwandakaita hama dzangu dzese dzati ndikupe mombe pane zvandakaita saka inini ndakukubhadhara mombe kukutamira mumba kukuroorera kutukwa kwawaitwa nemukadzi uyu murume wangu yabva ndipa mombe asi nhasi mombe iye vari kuti ndeyavo 2 vanoti mwana wandakabatawo ndakaura vanogona kuti nditi kunyangwe pane vanhu mhuno dzemwana uyu hadzisi dzangu idzi ari kundisekerera chii mumba kwedu hakuna mhuno dzakadai so mwana wokuhuro ita ndombosapota mwana wechikoro zvabva izvozvo ndofunga pamwe pacho ndakaenda kwanzvadzi yavo ndobva tasanganeyo variko ndobva ndaudza atete murume wangu inini hasi kundichengeta handisi kuziva kuti ndizvo here ndozvinoita chipari here kuti murume anodya mari nemumwe mukadzi ini ndisingapiwe ezvinozvi ndine vana 6 atete vaya vana kudayira
murume wangu akabva atanga kundituka pamusoro pazvo ndobva atondirova abva atondina kutora mombe nditengese ubva watobva pamba ipapo uende kumba kwenyu haundibvunze izvozvo ende vana ivo handisi kuzosapota wega vana vako vakabva waenda kumba vabva vatitemera ngoro dasbom vabva vati ngoro iyi handitombodi kuti ibopwe ingoro yangu nemukadzi wangu asi ngoro iye yavakandidaro yavakanditemera 2016 vakandisendera mari inini vari kubasa novapei live yavo ndobva vanditi mari iyo shandisa yangu ndatora iwo uchishandisa yako ndobva ndatenga sagari fertilizer ndatenga sagari fertilizer rimwe bhagidhi rahafu ndakaripiwa neanonzi tapiwa kahari ndobva ndarima fodya yangu ndichitsiga huni nepamusoro ndobva ndapisa fodya yangu ndobva ndatenga ngoro ndongoro yavakanditemera vakati ndoya vanofanira kuishandisa dasbora zvabva izvo ndobva vandipwanyira fu ndabvunza futi sapoti saizvozvi zvo ndakapera paseri ko muri kuti udini kuchengeta vana vakabva watoti ukatodaro unondikwidza bp ndobva wandipwanyira maglass 12 pamba vabva vauraya vapwanya solar 110 watts ndobva wapwanya poto size 2 nyowani isati yamboiswa pamoto uye ndine mwana anodonha anomwa mapiritsi ndofunga kuvati ndipewo mari kana kuti tengerai mwana mapiritsi vanobva vanditi hamene hako nechirema chavo ende vana vacho havasi kutosapota vanobva vandipindura kuti handisi kutosapota mari ndiri kuchengeta mukadzi wangu iwo chako panapa uchagarira ndo chako ende inini kana kutouya kwacho kwakutouya padhuze handiuye nokuti mubi yako anomimba anonzwa kuda murume pese pese saka pandiringe ndakwanisawo ipapo ndiva ndichaita sei pandichauya saka vana handisapote zvamai manje ndiri kushandira mukadzi wangu saka ona zvokuita una kuremara shandira vana vako kundituka pamameseji ndofunga mafoni yangu ndinawaya vakandisendera meseji yekunditi ndiri kuya kunotengesa mombe yangu nongoro uchatora munda ndo uchabopa uchirimisa tabva izvozvo ndakarima fodya mumunda muye ndalona ndofunga mameseji futi ndinawo avakandisendera kuti ezvinezvi ndoda kuti ndibhadharwe munda wawakarima nokuti ndewangu saka ndofunga ndakazova ta nyaya yemunda iyi yaramba ichinetsa saka yakuda muyananisi pakati pedu vakanditi inini ukadzimara waita pfungwa yekuenda kwamambo kana pamba unobva wabva pamba ungapagariwa nomunhu anenge aenda kwamambo ndakati nokuti isusu hatisi kunzwanani nhasi uno ndofunga kumashure uku pamari yangu iyo yandakarima vakauya vakandikumbira regerobva itange taakunzwanana ndobva wanditi ndikweretesewo $50 mukadzi ndinokudzosera chii mari yako ndobva ndavapa $60 yepano mwedzi wapera zvikanzi mari yekutobhadhara munda wangu wakaverengera mwana 500 ini wakandinyima saka ndiri kutodawo 500 pamunda wawakarima ezvizuva nozuva vanondisendera mameseji vari kubasa kwavo kuti tema maguni yako ubvise ndiri kuda munda wangu ende munda wangu handidi kuti uite sei uri mwenewe kubva December kusvika nhasi handichike kana sendi ravo ndinosapota ndenga vanhu ndapedza ya ndingangoti pamusoro panyaya yavari kutaura ega nditangire panyaya yekoti kuti ndikwesherane nemudzimai wangu ine takatanga kukwesherana panyaya yekuti ini nomudzimai wangu taigara zvakanaka zvisina kana kukoresha ndofunga ndakazotora ambuya vangu inini kuti ndigare navo ndofunga gore rinonga ndikutora 13 years ichigara nambuya wangu chandakazoona chekuti uyu akanga kuruza respect kwandiri ndakamutaura kuti madzimai magara atakita panapa hauchanditeerera amai vangu vangu vachiri vapenyu baba vangu vangu vachiri vapenyu kusvika tamboitaura nyaya iyoyo ava vakazombodzoreredzwa nehama dzavo kutogara nasisi wavo pedu unoona kana uchigara naamai vachichengetwa nokuwasha chiteerera kuitira kuti mangwana zvifambike akaramba akatsika paakatsika ndaiti ndakanesana nayo ndofunga amai vaiuya kana pahwindo omera so amai vake ndichipopotedza nemadzimai angu vakanzoti mani noizimbabwe vaiwa hwindo so ndo chiichocho chichi saka inini ndakasvika pakukurirwa ndakaremerwa ndakatsvaga nzira ikandirurikira semurume ndakatsvaga mumwe mukadzi wokuroora ndofunga ndiri mukati mokutsvaga mukadzi wokuroora taringori bopoto chete kusvika ndazoroora zvataura ndatora mukadzi ndaane pamba ndikamuzivisa ndakamupa mombe ndamupa mombe mukadzi wangu ndichitoti waiva nyaya yapera nyaya haina kupera akaenderera mberi achitaura kuti hamundiroorere munhu anotengesa mubhawa ihure saka shoko rokuti mukadzi wangu ihure
tikasvika pakunetsana naye zvaari kuenda kapwanya mudziyo takanetsana tiri mumba ndofunga uroko hwangu izvozvo zvandikwanisika ndikadaiso unotorira akandirova nomupini ndakaenda kurarira window nandakakuriwa mawindo 3 bvadonha hapana mapakilabha apamba ndakabva ndada kuvhura windo ndobva handipusha futi mamwe 3 bvadonha ndopari kuti ndakapwanya mawindo 2 poto yaari kutaura ndiye akatosumudza poto achida kunditema ndiri pawindo padanzviya ngabva yarova windo full yatinika poto iyoyo ndobva abuda bvatiza bvati ndikuenda kusungisa kumapurisa ndobva ndaenda kubasa pandadzoka ndakasvika kuine samoni yekwagora ndakaenda takatonga takaenzaniswa ikoko takatomboti garei zvakanaka zvaari kutaura foja yaari kutaura takarima tese zhizha richitanga ndini ndakatocheka mitsetse iyoyo foja yadzikwa ndakangorikana ndaburiswa mufoja yemomo zvandisingazivi zvikanzi iwe chiita zvoro chirima yako foja nomukadzi wako ndikati zvina kuipa foja yatengeswa mari yaitwa pamba akandiudza nini mari yangu ndaiita mari so 3800 friday mukomana mukuru mwana wangu ini nakampa 500 right zvikoro zvakuvhurwa ndabva muti madzimai right iwe ukarima foja nevana vesa friday ari 1 akapedza chikoro kampa 500 chitorawo imwe mari utengere vana vamatracksuit nebhutsu dzekuendesa kuchikoro nekuvabhadharira maschool fees vana vaishanda navo vese handite izvozvo vana ndivenyu chengetai vana venyu handiti ndopandakagumbuka ipabushwa ndazibomba ndira kutema ndakanosvika kukumura ndabvisa ndakandawo mombe ndabva ndataura kuti mombe tichabokwa panapa chizvisiya zvakadai so teme magumi munda mangu mupise ini ndoda kurima munda wangu gore rinorima musi kurima foja zvezvitutsi zvaari kutaura uyo aiwa ina handituke zvitutsi panhambo yanga asanipembere namadzimai aiwa kuwira ndakatoshamisika nesamoni nozoaibasa aiwa mudziyo atinopwanyira pamudziyo mana tonzwa matsanangura ndaita babo tikatadza kuwirana musi wowo chete asi matauriro avari kuita hatisi kuwirana hatisi ndewangu mira mwana yo tariseo vanhu vamasango tarise vanhu ndowani mwana asi wako vanhu vari kuwana kuzivaira ndogara basi wakakumura dhazibombo kuti iwewe ngoro isabatwa ano vana vangano 6 ndovani ndovangu vanochekwa nani ai dhazibombo raivo aida kubopera here vanokusaiti kwete aida kubopera mhuri yani mhuri yedu saka uri right aiwa ipapo ndakakanganisa hauoni kuti uri kutsveruka amainini vanawana vangani vana zvichauya asati avo orit achauya iwo ukatorwa nhasi namwari ukaenda kumutero wamwari nhasi anosara achengeta achauya ndiani vana vanosara vachengeta namwari urikuzvitei ipapo ndandagumbuka zvakadarikidza ndosaka ndokuri kuzviitirei aiwa zvakatopera dhazibombo rori vakatozoridzorera basa ndakaenda zuro nezuro makaita bonde meserewo handina kutombovawena ndatozoona pano nhasi saka hazvina kupera zvitese yazvino hazvina kupera dai zvakapera wakararama taura kunokuya kwandaita kana dai miranzi kana dai time yanga indishoti waikuti pakati 1 dzikakwana umhanya unodiridzirwa kuna amai kana kuna amai zvaiti sei ukafutadza nyaya yakaitika nozuro manje ndeyekuti ini ndichisvika pabhumu
kubasa kwedu ndipandakaona Samuel akandigarira ndisingatomboziva kuti ndo zvako asangana nazvo, saka ndakazoita kakuhakira kokuti ndakazoenda pamainini nokuti ndikati ndingaendi kuno munhu andikwirira dare tosangana kudare tonopedzerana kudare akaenda hangu pamainini. Tofona iri basa kwakuna Chirostone? Tofona iri basa kwakuna Chirostone umire basa? Kwete. Une nharo here? Handina nharo. Unadzo? Handina. Mukuru wekubasa kwedu ndiani? Ndiri kubvunza iwe? Mukuru upi chaiye? Wokubasa kwedu anokuidzai basa? Toni here? Mr. Tony. Tofonera mukuru waToni wacho? Ndati kwete. Unotambira mari? Ndinotambira 180 US ne 130,000 RTGS. Uri kusheya sei mari yako? Mari ndiri kusheya ndichiti RTGS yese ndinongoswaipa chikafu ndiwane mhuri maUS ndinosheya kuvakadzi vangu. Kana ndisina zvandinoda kuishandisa inini sababa, ndinongoti kumukadzi mukuru ndomba $100. Iwe? Nino mukadzi mudiki. Iwe wamari iwe? Pamusoro kubva December kana sendi kana chikafu handina chandakupa. Ukasandudza zvakanaka panapa. Ndiri kuzokupfira zvinokutsiva. Handisi kutombofona kuna Toni, totofona kuHarare straight. Ukasandudza zvakanaka. Kana wanga usingazvite kubva ipo unyazokwata handita asingazvite. Inini rega ndikutaurira chokwadi changamira. December arikutorwa ndati kusaka ndati inini kana ndisina zvandikushandisa maUS. Izvozvo ndiri muplan yekuvakira mukadzi mudiki imba. Vari kuti ukatenga window frame nedoor frame nemasimende, mari yacho iwe watengera zvomukadzi mudiki ubva ndipo inini. Ndati ndanga wandudza chokwadi kana kubva muna December usina chawakaita unofana kundudza chokwadi. Kana usina kundudza chokwadi kutenga. Mira kana usina kundudza chokwadi ndikutofona kuna Chirostone kuHarare kwedu. Chikafu ndiri kutenga. Vana chavari kundipa chavakauya nacho izvozvo iporiji 500 mils romano ndorega. Ndakakumbira kana bhagidhi ndaibva ndanze ndotema mashizha ofoja uende uchigara. Handina kana chandiri kupiwa kubva December kusvika izvezvi. Ende ndakabvunza vanondiudza kuti kadhi rangu rinotogara nomukadzi wangu. Ende mukadzi iyeyo ndiyo vanotogara naye kuchitombo kubva January kusvika izvozvi. Nezuro ndokwa vakatobva mukadzi yakasara kuchitombo varira kumadziva kwaanorodya kustorina munhu asi ndiri kukumbo. Ndakavabvunza vanogona kuti 3 weeks vasina kusvika pamba vanobva vandudza mukadzi wako ari kudzora murungu. Handina dhora ravo randiri kudya handivanyebere pamberi paMwari kundani. Kana dhora rapababa. Kona ishe dai kwanga kuri kunzi vari kundipawo mari. Izvi zvokuvaka zvavakutaura kumukadzi wavo izvi dai vairongwa tese vakadzi vangu mari ndingarambe. Ko pakutanga sei ndakabvuma kumugamuchira achiuya vachinditi mubiyako. Handina noiziya ndakaita ndakazvibvuma handira kuzviramba. Asi nhasi kana dhora ndaishuwirawo kuti vachatishiyanisa nokuti musiwo vakanga vanditi zvandauya naye ndichanoningisa laini rako iwewe. Mari yopinda oiona kuitira kuti ungazofunzwa kuti ndaba ndipa mukadzi upi. Ezvinozvo mukadzi wacho futi andondisendera futi mameseji nelaini ravo futi ivava. Handionane naye achitondinyangadzira futi mukadzi wacho. Pemiti yemunda iri kuti inani? Munda wangu wasati wane pemiti tanditori muprocess yekuti uite pemiti. Muri pazvomanyanga? Zvomanyanga ndiyaizikadeni? Right. Ukakura sei munda wacho? Une 12 acres. Sei usina pemiti munda ino? Munda uri kutorongerwa mapemiti. Mapemiti panofana kunge atovakwa. Izvo zvikuru. Makaukuwani? 2011. Inside village ikoko papi apamanzika sei? Makudzika kumagazi. Toti makudzika soenda kumagazi. Kuitira river range makurodhi yobhetera ipapa. Muchingotera munge kudzika kuenda kumagazi. Uyu pasaidi apo. Tokuenda kuti utaura kuti yobhetera here? Aiwa kubva kumashops kuzvimanyanga. Muchidzika kuenda kumagazi. Pamunokoromoka so. Pana matombo ipapa pakanyangara pamunodzika mabreki papa. Iwo munda uri apo. Pa left wing apo. Topa munda anopamba zvese. Rega tifode kubasa pakuti shei mari. Pane mistake yaanga aita iyo. Aripo ndokwani? Aripo ari kutonga wacho ndianga ari committee member Chiro yakazongomisikidzwa ndiari kutungamira. Aiwa. Mindende yamanje manje kai? Kwete iyi aminderi ndeyekudhara. Saka sei usina pemiti? Haisati yambogara mapemiti takapiwa tiri 12 paya. Haisati yabuda. Zvoti iyi yakatopiwa nemamesi yakatemwa ikai. Mapemiti achakatorwa. Asi edu mazita amene maambi. Ndiani akaita mapemiti acho?
Chisabhuku angari. Ndiani welenzi wacho? Welenzi ati tikangonyoreswa mazita chisabhuku angoti tipe mazita matatu ndinokuisa makushanga. Tibatsira nechana. Andizozamire. Mimi ava vana fuita kuti nditopiwa minda yakasara isina vanhu vakasiya muka vachinja minda veve. Saka village ndokona kuti tine vana vatinavo vane vakadzi kubva mapiwa tumunda ane ndiwo mapiwa tikuita minda. Yes. Mapiwa vakaita vashanda minda tumunda. Minda yakasiyiwa nevamwe vakabata minda minyowani iyo vaisiya kuti vana vobva vapiwa tumunda tumunda. Ndomapiwa vakaita minda iyo. Mlo munhu wamwaya naye uyu kana ndiani wenyu kana ndiani wenyu asi kuchengeta mukadzi zvakanaka. Pa 6 months waraida kubvunza mubvunzo usimbi. Wati kuva December mukadzi atoza usimuchengeta. Kuva December wakamboita bonde naye here? Ndikubvunza iwe. Unomuda chaizvo murume wako? Zvakanyanyisa. Murume wandakada ndiri mwana mudiki. Kusvikira padhuze naye. Kapana ipapo iwe chokera kuzomba. Saiti pakati. Bata mama. Una mari mungora. $27. Burisa mari. Nasubenda basi. Yeah. Andikutuka ndona ndiloko ndigamuchi. Andikusvike channel. Saka kwa bari. Ukudzokera nei kumwe? Ndichakwira lift apa ndozvinobata Mara chiri chiri. iri papapa mari chikafu. Chikafu chokupi? Chikafu chamuchikafu. Ni unosvika tora. Dema ndisiroka tena. Wani Any bus. berangkat segera. Terus segera. Now, tikabana katika basi sikaenda shike. Tosvika. Tikaita zviri kubara kuti tinopesana here. Pesa. Kana ukawada wakadzi vaviri unoratidza kura nawo. Ndrambidzo. Usatuke zvinhu zvatakagara panyika. Wazviziva? Ndizvizvi. Kuwira Ndazvinhu. munoya muwanzo kuwana kufuri. Ofu tinowana kupera kumwedzi. Kupera kumwedzi. Mwedzi unozopera pati. Musi wa30. Tunouya iri Friday tochidzokera Monday. Ndiri kuda kuti batani anoya next court yacho musi wa 28 ujump paseri pacho ndipedeti. Wewe unoya musi wa 11 pangu wazvinzwa. Unoya nomukadzi wako muri 2. Izvo sinozvipedza kutaura iri kupinda murodi muri 2. Bhazi rinosvika kuzvomanya. Haina ndizvendi nebhazi nekuti motikari kubasa handizvibati. Undani? Ndira namalifts kusvika kuConnestown. Motikari inoya kusvika kuConnestown. Saka unozoparadzana naye pano? Totosvika kumbatesi. Ndozobvisa motikari. Kumbana kana mota inozodarika kuona. Mafu. Unoziva kuti akagumana so magneti yake inenge itofunga iwe. Ndizvokwadi. Saka uda kuti aite sei? Apere shunguruni. Kwete. Uzoona kukanganisa. Chimutaurira wega ndisati ndasvika pakaipa ndakutonyara nekutaura kwaita. Mutaure kuti madzimai ndine kusvika murufu. Mutaure. Madzimai ndine kusvika murufu. Ndiri munhu wanyama ndinotadza. Ndiri munhu wanyama ndinotadza. Nguva yawandika kwamaini. Handichawandira kwamaini. Ambuya vari Ndinawo nawo anorera vana muchiripa zvakanaka ndiwangu. aunyara
unyari ukabva kuyo kumusha kwenu Chesha. Kwagwesha. kwagwesha vanodzibisa but tiri kuti vande pamuda naamai vake mufanira kudariswa ichova nyaya yepemiti ndakuita ini nyama isati yabuda swahili vekupa mhinduro yepemiti mazvizwa ndichafona kulenzi vachitedza kunosiwa noisa ndofona kulenzi kokasa nyaya yepemiti wazvaka gara novana zvakanaka wazvinzwa tokuirana mafonaro mafoni na yakwedu na mbopa mama wabata Ndiye mukadzi wawe. bata iwepo nawo ndokubvunzera ndiye mukadzi wavo zvasiyana nyama yaimwa chete ka tikuwirana nyama yaimwa chete purazi ndokutaura ndichiti mumba mukaronge marama kuti isanotevhu apazikana unozozikana musokuenzana ivai vanhu muchichipanana masimba murume ari pamusoro pako iwe uri pasi ukaona kutadzira derera ukaona kuti agumbuka derera asi iwe remekedza mukadzi hausi kumukudza wazvinzwa tamushi zvokubasa tombomisa tikaona musi wainevheni pasina action takutaura kubasa kwedu kuti mari painongo inobva yasheyiwa but toda kuti mari musheya nezvakanaka sababa hauna kungomanikidza kuita barika wakaita wega wazvinzwa tora mukadzi wako musimuke muende kumba izvezvi mutaure kuti madzimai handei handi tora bheke